Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, makadii zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti kana ndikazonyorawo nyaya yangu munge muchizovanzawo chiso changu, musashare namba dzangu na anyone. Nyaya yangu yakamira sekudai. Murume wangu aita dambudziko rekuda zvinhu zvisiri zvezera rake mukomanashi. Nyaya yangu yakadai. Inini ndiri mukadzi uyo akawanikwa ndiine 47 years. Murume wangu nawo ari kutena 51 years gore rino. Asi dambudziko riripo pamurume wangu nderekuti iye ane kamwe kabehavior kekuti anopota achitamba nevana vechidiki vaya vatingangoti maghetto youth. Iye anozviitawo mughetto youth mukomanashi. Zvinhu zvose izvi zvakangotanga murume wangu paakatanga kuita zvekumona rasta nekuteerera zimdanzo, ndo paakabva angotanga kungozviudza kuti iye mughetto youth. Pekutanga ndainge ndichiti zvimwe kuda zvichanaka because panguva yacho tainge tichiri kuma 35 years, ndichingotiwo zvichasvika pakupera, asi hazvina kana kumbogara zvapera. Iko zvino kunharaunda kwatinogara vanongomuti elder. Zvose izvi zvakatangira apo paakatanga kuzvimona marasta achizviti iye ainge ari elder wemughetto umo matinogara. Now murume wangu atova ne51 years. Kana ukazama kuti unge uchimuonesa anobva akuti ingawani vana Jay-Z vahombe kundidarika, asi vanongozviita maniga. Ko mandishora nekuda kwekuti handina mari here? Mangwana kana ndikamuka ndava nemari handidi kuzoona munhu anenge achinditeverera, nekuti zvinhu izvi zvandiri kuita mangwana ndinokwanisa kuzotowanawo zambuko tikatopfuma. Murume wangu anoteerera dhanzo zvinotobohwa, ende haangoteereri dhanzo yose, anoteerera zvimwe zviya zvimadhanzo zvekudharadhara zvekutangira kuma 90s. Ende anoti kana achiteerera anobva aburitsa mazespika panze apa vanenge vachisvuta mbanje. Pamba pangu pava kungogara pakazara iwawo acho aanoti maghetto youth, ende vanenge vakaisa maspika angu panze vachiteerera. Murume wangu ndiye anenge atori coach, anenge achirakidzwa malyrics acho anonyorwa panziyo dzinenge dzichinyorwa nemaghetto youth iwawo, achivapa counseling. But zvinhu zvose izvi mukomanashi hazvina kana kwazviri kumboenda. Unotonzwa murume wangu achitodanidzira kuti pulo kana song ichinge yapera, dzimwe nguva laptop inenge iri paside ndo inenge yakakonektwa pamaspika andakashandira inini ndikatenga. Mukomanashi dai zvichinzi vanenge vachingoita zvemusic chete tingangoti zvingadai zviri nani, but now vava kuita imwe iya inonzi dripping, ende anotomuka makuseni obva ageza. Iye anenge achiti hanzi ndo kudripa kwacho, kumuka uchigeza upfeka dzimwe hembe dzisinganzwisisiki. Kana riri basa mukomanashi, murume wangu ainge achifanira kuti azoenda papenjeni yake after 4 years, because murume wangu ainge achishanda muhurumende, but iye akabva angoramwa basa umwe musi. Ndakamubvunza kuti ko why maramba basa? Iye akabva ati no, inini zvebasa handichadi nekuda kwekuti kuramba uchishanda unenge uchishandira hanzi inonzi Babylon system. Hanzi Babylon system ndeye pasi pano, asi kune kumwe kwatiri kuenda uko kwaava kuda kuti ange achigadzirira. Mukoma handitombonzwisisi kuti zvose izvi zvaanenge achitaura zvinokonzereswa nembanje dzaari kuputa here kana kuti zviriko. Kana kuinewo vamwe vari kurarama vari muzvinhu zvakadai, please ndibatsireiwo mucomment section. Nawo murume wangu ava ne3 years aramba kuenda kubasa, ende kana kuri kunzi dai akamirira penjeni yake taikwanisa kuzotowanawo mabenefits, sezvo post yake iyo yaainge achishandira ari mugovernment ine mamwe mabenefits. Kana ukakwanisa kushanda until wasvika zera rekuti unobva wanzi chienda hako kupenjeni, but murume wangu akabva aramba. Pari zvino tiri kungoraramiswa nemari yemaloja, ende handione kuti mari yacho inofamba sei, ende inini handibvumidzwe kuti ndinge ndichitora mari iyoyo inobva kumaloja. Iye murume wangu ndiye anongotora mari. Pari zvino zvaava kuita murume wangu ava kuti kana
akatora mari idzodzo dzemaloja anobva aenda ega kushopping ende haambondipi kana consultation kuti ari kuenda kunotenga grocery remumba. Kazhinji kacho zvazvinozoita ndezvekuti mwedzi unozosara kupera, zviya zvaanenge atenga zvinenge zvatopera. Mukomanashi, inini handichanzwisisi kuti murume wangu chii chiri kuitika paari, kuti dzingava dziri mbanje here dzaakazotanga kusvuta iye akwegura kudai. Please ndibatsireiwo hama dzangu, ndava kungogara ndiri mudepression nekuda kwababa ivavava. Nezera rangu ndava kuona kuti kana ndikaramwa marriage yacho ndingaenda kupi. Inini ndachembera kudai. Kana mukazopostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo ndikwanise kuzotevererawo mucomment section. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu avo. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Hanzi murume wangu ava kuita zvedrip zvakangoma hazvo vedu we. Regei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yangu yakamira yakadai mukomanashi. Ini ndiri mukadzi ane mwana wake 1. Saka pari izvezvi ndiri kuSouth Africa. Ndakasiyiwa nemurume anga akatanga kundiroora. Mwana ine gore ne5. Now ane 12 years, grade 5. Saka ndine mumwe murume andakatanga kudanana naye. Ndakauya kuSouth Africa 2019. Ndikatanga kufambidzana nomumwe murume ane vana vake 3 vakomana vondo vacho vari form 3. Saka tiri kudanana anga akandivimbisa kuti kubva 2020 kusvika pari nhasi anga akandivimbisa kuti tiri kureza mari yakuenda unokubvisira kumusha kwenyu. Saka tiri pakati pekuti tiri kureza mari ndakabva taonawo vamwe vaiita zvemaraundi, tobva takandirana maraundi. Takandirana maraundi kudaro tatiripo 7. Saka taikanda maraundi ema 2000. Saka yakati yasvika nguva yake yekuti akupiwa mari, atambira mari, handina kuona kuziva kuti mari iya yakafamba sei. Handina kuziva kuti mari iya yakafamba sei mukoma. Saka inini raundi yangu yasvika, ndakatambira mari yangu yaingosvikira mumaoko make nekuti vanhu vandaita nawo raundi vanogara kudhuze nekwaanogara iye. Inini ndinogarawo kwangu ndega pandinoshandawo. Saka tinongoonana zvemafriday ayaya. Saka mwedzi wakapera ndiri kubasa, vanhu vachingoti mari toita sei, mari yenyu yapo, takuda kupai mari yenyu. Ndikati ipai yenyu sei. Mukomana wangu iye anozoita sei, anozondisvitsira mari yangu. Iye achingotambira mari, achitambira mari. Imwe yaisvika yakakwana, imwe yaisvika isina kukwana mari. Ungonzwa munhu otanga kutora mastatement 1 2 3 apo nepapo apo nepapo. Umboti pamwe zvichaita sei, pamwe zvakangoitikawo, rega ndimuregerere. Saka yai mari yekupedzisira umwe musikana akati mari ndasirani bosi wake. Asi izvi zvandakutsanangura zvazvimwewo izvi. Yandinoda kunyatsotsanangura yacho ndeiyo yangu nemukomana iye yandiri kudanana naye. Saka iye pakutanga haana kundiudza, ndakaita zvekunzwa nevanhu ndobva ndanyarara ndikati kana achiita zvekumwa doro ndichaita sei, ndichazvibatira zvangu. Ndobva ndaenda kumumwe musi ndisina kumuudza kuti ndiri kuuya kubasa kwenyu. Ndobva ndaenda. Ndakasvika munhu asingagoni kana kutaura kana kufamba kana kumira kana kudii. Ndichibva ndamuudza ndikati inini zvemunhu anomwa doro handiiti sei, handidi munhu anomwa doro, nekuti anopedzera mari yese kudoro. Saka inini handikwanisi kuti ndingararama newe uchiita zvinhu zvako zvekuita sei, zvekunwa doro izvi. Iye ndobva akati zvanga zvingoriwo zvezuva racho, handichida kuti ndibvise stress. Saka zvakatopera, handichaita musiwo kunhu kwangu. Ndichibva ndamuregerera paya mukoma, ndamuregerera kudaro. Zvakatanga kundinetsa nekundidya mwoyo vanhu vari ikoko vachingoti anogara akadhakwa, plus munhu wako uyu anoita zvemagirlfriends, anodii. Saka zvinhu zvacho zviri kungondinetsa, zviri kungondishungurudza. Saka handichazivi kuti ndingaita sei. Ndichibva ndazoenda futi ikoko. Ndasvika
ndakabata foni yake. Ndabata foni yake ndakaona mameseji aisendwa nevamwe vasikana vachiratidza kuti vanotodanana. Saka inini ndakamubvunza ndikati ko iyi yamuri kuita iyi ndeipiko? Iye ndobva angotsika-tsika, ndobva atsika-tsika, ndobva akumbira ruregerero, ndobva ndamuregerera. Ndamuregerera kudaro zviya ndakabva ndangonyarara. Ndobva ndaenda futi, ndobva ndaona futi nhamba dziya ari kuramba futi achikomunicata nadzo. Ndobva ndatora mameseji aya ndakanyarara, ndakaona foni iyi yakahwigwa iri muwardrobe. Munhu akasiya ahwiga foni pasi pehembe. Saka pane meseji yakapinda ndo yakaita kuti ndizive kuti muwardrobe mune foni. Ndobva yarira. Ndobva ndati ko munhu uyu aenda kubasa asiya ahwigire chii foni yake. Ndobva ndatora foni yayo. Pini password yanga iripo ndaiiziya. Saka ndatora foni yaya ndakaiopena. Ndikatanga kuona mameseji anga achiiswa. Ndikabva ndaforwarda mameseji aya kuisa kufoni pangu ndikati izvi handisoda kutaura, da kungonyarara. Da kutumira chii muzukuru wacho ndinzwe kuti anoti kudii. Asi muzukuru wake ndamutumira mameseji aya. Ndisati ndatumira mameseji iye akabva asvika. Saka ndakasendera kufoni kwangu. Saka inini ndinoshandisa GB WhatsApp. Saka ndasendera mameseji aya kufoni kwangu. Ndakabva ndati chiregai ndiite sei ndimirira atike ka1. Saka musocho network yanga ichinetsa. Saka mameseji aya kuti atike ka1 mameseji ese akatora time. Saka iye paakazobva kubasa kwake achiuya kwandandiri akasvika foni yaiyayo isati yapedza kutika mauyu. Saka paakauya ndo pakatanga kutika foni yayo. Ndobva atora foni, ndobva ndaidzosera foni yayo, ndobva amhanya kutora foni yake. Saka akamhanya kuenda pachati yangu naye yataitaura tese. Ndobva aona mameseji kanzi ndini ndakusenderere ndakuforwardire maaudio aya. Ndikati ndobva ndadaira nehasha ndikati ndiwo wandiforwardira. Ndobva ndanyarara. Asi munhu akazviona kuti ndaita sei ndabatikana, ndazviona pane zvandaona mufoni make. Zvadaro ndakabva ndangoita munhu uyoya ndatofizuka nenyaya idzodzo. Saka ndandiri munhu wekuti ndaiti ndikatadzirwa ndaitotadza kana kukwanisa kumuregerera, ndaitopedza kana kuti svondo rese ndakagumbuka, zvaizotongopera amheno kuti rini. Saka ipapo ataura nyaya yake. Ndakabva ndangoti gai ndimuregerere ndimboona kuti zvinosvika kupi. Asi ndamuregerera kudaro munhu akabva atora foni yandobva ati ndakutodzibloka nekudzidilita nhamba dziya. Adzibloka adzidilita. Handizivi kuita kwaMwari kuti chakandisvitsa pachati yeumwe murume anga achitaura naye achibvunza nezvemusikana uya futi une nhamba dzaakadhilita dziya. Zvikanzi ndokumbirawo chi nhamba dzemusikana iyeye handichatauri zvangu nezita. Uyu musikana uya ndobva ati mukomana uya ndobva akangoti okay haana kutumira nhamba dziya. Saka inini ndakasvika pakubva ikoko, yanga iri Saturday, ndakasvika pakubva ikoko Sunday makuseni ndoti musi wandinodzoka kubasa kwangu. Ndadzoka kubasa kwangu ndakasvika asi mumwoyo mangu mamine question mark yekuti ndichidzoka da kuenda kunotarisa pachatsi iyaya kuti ndione kuti nhamba dziya dzakatumirwa here uye akukwanisa here kutaura naye munhu uyu. Uye handisoda kumumhanyira, ndakuona kuti zvakanyatsomira sei. Ndichibva ndadzoka futi ikoko handina kukwanisa kubata foni yake, yanga ichingoramba iri muhomwe ichiendwa nayo ichiitwa sei. Ndichibva ndanyarara. Wiki iroro rakapera rese ndikasvika pakubva ikoko ndobva ndauya kubasa, ndobva ndadzokera futi. Saka foni iyaiya yanga yakungotorwa chaja ichienda kunochajisirwa kune dzimwe dzimba, asi magetsi aripo. Zvainzi ndoda kuenda unoichajisira kudhuze nekwandiri kushandira kuitira kuti ndizoona makastoma anenge aisa mameseji. Anoita zvekurima munhu iyeyi. Saka anenge achida kuona makastoma ari kuisa maodha emuriwo kuti tiri kuda mabhanduru akati kwakati nekwakati. Saka iye akabva atora foni yachingoenda nayo. Saka ndakabva ndati musi uno pane mwana wabhosi wangu inini, murume wake wemwana wabhosi wangu.
ndobva ashedza inini naye zvikanzi chimbouyai kuno weekend inoi mumboita sei mumbotamba weekend yenyu muri kumba kwangu. Ndobva taenda kuya saka iye manje sekuti hangu inini pane zvazvichangoitika iye akairarawo murumu make ndikararawo murumu mangu. Saka murumu mangu ndo manga muine chikebho nechaja ndinda ndafamba nechaja ndobva ndaisa foni yangu pachaja. Saka foni yangu yanga ichinetsa kuchaja. Saka iye akaunza foni yake ndobva adhilita machats aitaura nemusikana uya. Saka inini handina kumhanya kutarisa kusaidi kwaasingatauri kunhamba uku ndokwandakammhanya kuenda ikoko. Ndobva ndasvika ndobva ndaona nhamba dzemusikana uya nepicture neprofile picture yake yanga agara akangoisa iye haana kumbobvira achinja. Ndobva atora ndobva ndatarisa ikoko ndobva ndaona nhamba dziya dzabloka ndobva ndadziya nebloka. Ndobva ndatoona iri kuti pane madelete anga aripo yanga yakatonyorwa kunzi today was delete chichi yamheno zvimwe zvazvakanyorwa ipapo. Saka inini paakapinda achiti foni yangu iri kuchaja iyi ndobva ndachiti ko iyi ndeipi yamuri kuita iyi. Zvikanzi iye ndobva anga asiri kuda kutaura pamba pevanhu zvekuti first time yedu kupaenda. Iye ndobva haana kunyanya kupindura ke zvakawanda zvikabva angonyarara. Inini ndobva ndachiti imi muri kuzvifambisa sei? Muri kutori muda kuroora inini apa mari handisi kuona kuti iri kufamba sei. Apa pano mumwe musikana waitotaura kuti ndoda kutumira mari zvokuti tisangane patinogara hazviiti pane vanhu vakawanda plus mukadzi wangu akasiya audza vanhu varipo kuti munandionera kuti anenge achifamba sei. Saka toda kuti tisangane isusu tosangana kunze uko kuloji. Saka inini ndichakutumira mari yetaxi toenda tonosangana somewhere. Saka musikana uya hadaro zviya akapindurawo zvaakapindura musikana waye zvekuratidza kuti vanhu vari kuita sei vari kuwirirana. Ndazopedza ndaona mameseji aiye ndobva apinda ndobva ndachimubvunza. Saka ndakabatwa nehasha dzimwe dzisingaiti. Bva ndatora foni iyi yamukoma ndakairovera pasi ka2 asi foni iyi haina kufa. Ndakabva ndati foni iyi hapana kwauchaenda nayo ndini ndiri kusara nayo kubva wiki rapera musi wefriday kusvika nanhasi ndinayo foni iyoyi. Saka zvinhu zviri kundinetsa. Ndaikumbirawo kuti kunewo vanobatsira vangakwanisa kundibatsira kuti handisi kuziva kuti ndingatsanangura ndichite kudii. Nongoti kubatsirwa kuti ndibatsirikane paupenyu hwangu nekuti kwandiri kuenda nekwandiri kubva mukoma handisi kukuona. Kuti iye chido chekuroora anacho sekuti hama dzake iye baba namai vake vakashaya. Saka hama dzake ari kudziudza achiti ndoda kuenda kunoroora saka ndichakutumirai mari. Ndine mari yandakachengeta. Iye mari yandakachengeta yandakaona inini yandinayo i5000 ndo chete yandinayo. Handizivi kuti ndopadobva mari yegrosari here ndopadobva mari yekuroora yacho here ipapo kana kuti ane imwe yaainayo. Asi vanhu ari kuvaudza vachiti ndakasungirira mari yakati isiriyo mari yaakandipa. Ichireva kuti iye ari kuhandira vamwe vanhu achida kuvanyebera kuti iye ane mari yakachengeta. Asi ndinoona sekuti haasi munhu anokwanisa kuchengeta mari zvokuti ndikasiya kana mari yangu ndamuti ndichengetere mari yangu iyi unosvika mari iyoyo yakamera makumbo yakutaurwa zvinhu zvakawanda. Saka handichazivi. Ndinokumbirawo rubatsiro kuti kune vanobatsirawo ndikwanise kubatsirika ndione kwandiri kuenda nekwandiri kubva ndivhurike pfungwa dzangu ndinyatsoziva kuti ndiri kuendepi ndiri kubvepi nemagood idea. Ndo zvandingangokumbirawo hangu. Asi kana muchinge mapostawo nyaya yangu ndinozokumbira kuti mundiudzewo ndionewo zvinenge zvapindurwa nevanhu kuti ndizoziva kuti zvakamira sei. Thank you mukoma wangu. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Vadiwa vateereri ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.